Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Ndauyo pamberi pedare ndichida kutoroone nyaya yamukwambo wangu kashoma. Wakatorana nemukundo wangu zvakanaka, wakazouya vachiti ndauyawo hawana kutoroti wane kwawafamba kana kuti zvakaita sei. Wakandoti tauya nemwana wenyu kuti itemba naye paumba. Uku mwana wangu anga akazvitakura panguva yacho. Tichibva tatadza kunzwisisana, pakazosvika pakunongedzana, pakazosvika pakuwati aiwa torai mwana muende naye nekuti une zvaakatakura zvekumusha kwenyu, une mimba ngeyekumba kwenyu. Saka wachibva watakura mwana wangu bvawaenda naye, zvakanga zviri zvekuramwidzana. Pakazenge pakubuda mashoko, wamwe wachindinyorera pamafoni, mimi mbuya hamusi umamiswa pemimi munotoda umamiswa nekuhaihwa mamonyi. Ndibva ndatadza kuziva kuti nyaya dzacho dziri kuenda nepi. Bvatagara bvawandifonera, mbuya uyai kuno pane kwatambofamba pane zvatazwa. Ndichibva ndati ndikati inini handichakwanisi kuuyako nekuda kwemashoko atatambopanana. Ndo akanga kunditadzidzisa kuti ndiende ikoko. Ndichibva tagara ndangada kufambidzana zvakanaka namukwambo wangu. Banditi mbuya uyai kuno pane kwatuda umbofamba. Ndibva ndaenda mandataurira baba, ndikati baba pane kwatuda umbofamba namukwambo. Ndichibva ndaenda kwaHonde, vandasvika vandafamba namukwambo wangu kwawakanga waenda. Takasvika wati takazi tiuye nezvakati nezvakati, asi inini chakashandwa ipapapo inini handina kuchiona. Kana ngozi yacho yawanga utaura yacho haina kubuda, haina kutaura, inini hapana chandakazwisisa. Tichibva tadzoka, ndofunga ndakaita 2 days. Ndikati wana wangu, kana paine pamazofambazve mazwa zvinenge zviri zvisvinu, munongondidaidza, ndinodini, ndinouya. Zveshuwa takagara. Ndobva ndazofonerwa nemukundo wangu, mama, pauya munhu unobatsira, wauya namama kubva kudombo. Saka munhu uya auya, wakabva ati ndinohaka. Saka kwazi wakandihaka, kwazi mandateerera zvaitaurwa zvacho. Saka zvaitaurwa zvacho, inini paakanditaura zvakatondivhundutsawo. Ndichibva ndati ndikati mira ndiende kumba kuna baba, ndo wataurire kuti ndo zvakaita. Asi ndakati ndikanga ndasvika kuna baba ndichaisa foni yangu, iwewo wodini wotaura zvirunetsa. Zveshuwa zvakaita saizvozvozvo. Ndichibva ndataura namukwambo wangu, zvakadini, auye timbodini, timbofambe. Mukwambo wangu akati aiwa mhaiyo hapana chakadini chakashata. Zveshuwa wakapiwa mari ndimukwambo, kaziendai, wakatopiwa very day racho iroro, bvatouya. Pakandoya bvatatanga utofamba, nditi hatina umborara. Bvatatanga utofamba. Zvinhu bva zvabuda, zvinhu bva zvagadziriswa. Zvinhu zvapedza kugadziriswa, ndakati zvisati zvapedza ndakataura namukwambo wangu. Mukwambo wangu akati, mhai, kana mapedza kugadzirisa zvinhu ikoko uko, ndoda kuti muzotore mwana wenyu muzoye paanouya totangazve kudini kufamba. Ndikati aiwa mukwambo hapana chakadini chakashata. Zveshuwa zvapedza kugadziriswa zvinhu, takasimuka tiri 5 tichibva taenda kwaHonde. Takasvika kwaHonde, mukwambo wangu avhara mashopu ake ati zaenda.
Zvadaro takasimuka bataenda kunonzi kwa tete wacho kwatakakwira takakwira $2 kuenda ikweyo. Tasvika ikokoko takasvika tete waya hapana. Tasvika tete wasipo takanga tatoti tatodini tatogarisika dzakuma 8 dzemanhe dzisati kuma 8 kuma 7. Mwana wangu baafonera mukwambo mukwambo tiri paumba penyu zvinhu zvakadai. Mukwambo wakati regerai ndipofonere uyeyo tsano wangu. Wakafonerana wapedza ufonerana isusu takanga tazototi tagarisika. Wachibva wati ibvai paumba pangu kuma 8 dzeusiku. Dzokerai kwamabva kwamasere. Takatanga kudzoka. Tadzoka kwamasere kuya. Takasvika kuma 10 dzeusiku. Mvura yakanga yakuchitanga uchiseta kuti yauda unayo kuti nekamwana kachechi. Tikati tochiita sei sevanhu vanga vajaira ogara pamashopu pavo vakati regerai ndotaure nevari kumwe shopu. Voti uraraiwo murumwe. Takarara zveshuwa murumwe imomo. Mangwana acho kuseni takafuma kuseni. Tikati kazi makombe anobatwa kuseni kuti tiende kudombo kune wabereki wake semukwambo ndandamudini ndamushairo. Takararira tisina kumuona. Taenda kuya kudombo takafumira kuseni kuenda kudombo. Tasvika kudombo takatambirwa naiwo watezvara washona amwene wake. Tabva tatambirwa tasvika zvakanaka tawataurira wakati isusu nyaya yenyu hatisi kutomboiziya kuti muroora wakadini wakabuda. Asi maiyo ndiyo wakanga auya nemunhu wakabatsira. Asi wakati nyaya yenyu hatisi kuiziya. Tagara maiyo wakatora foni akafonera mukorore wake. Mai ndini uri pano newabereki wake wari pano wauya wati tidini tifambe. Akati zvamurutotaura izvozvo zvandizviziba. Vanhu avo vakandisendera mameseji asingamboitiba. Batazvishaya kuti zvabva papi. Wakandisendera mameseji zvapera izvozvo zvoti wakandisendera mameseji zvikazi wasiya hari kwazi nebanga nejira tsvuku pashopu pangu. Ko zviro izvi zviro kaindi tikati isusu hatizviziba mai. Tabva tafunga dzokuti ngatidzoke kwahonde kuya. Asi mai wavo iwawo iye mukwambo wangu wakati aiwa mbuya musanetseke bane zviro izvi. Ndikati aiwa zvinofanirwa kuda pachena kuti isusu tasiya mahari. Isusu tiri kufambira nyaya dzakadai so tosiya mahari. Chii chanetsa? Ina handina chandandanetsana nemukwambo wangu. Ndinoda kumusira hari ndinomusira hari dzei. Patabvapo tikati ndakazovabvunza inini kuti kunoku kuna sabhuku here zvikazi ndikati hatisimuki panapa tisati taenda kwasabhuku timutaurire kuti tafambira zvakati asi mwana wangu ndiri kumusiya panapa nekuti mwana wenyu watiza handizivi kuti chaatiza chii. Asi isusu takataurana kuti kana tagadzirisa mwana tinodini. Iye akati eho. Saka wakabva wachiperekedza kwakuina sabhuku. Anonzi sabhuku ani? Rondozai. Takaenda kuna sabhuku Rondozai. Asi mai wanga wati timukanga masvika kwasabhuku musataure nyaya yemahari. Asi isusu ipapapo takabva tawateerera. Takasvikawo nasabhuku. Takataurira sabhuku kuti sabhuku tauyawo nemukunda wedu. Asi tamusiya pakashongo nyaya dzakadai. Saka asi tamusiya papi pakashongo kuitira mangwana tatauya kuti tifambe. Ava bvawarega kuti tidini tifambe. Zvikazi iwe kashongo mwana wako uripi? Bvawafonerana akati ndiri Harare. Zvikazi uri Harare ndoda kuti kana wazouya uye muende kwaMarowa mofambe nevanhu vekwamarowa. Akati amenoti wakapindurana kuti nasabhuku. Saka isusu bvatabvapo pasabhuku vatauya kwedu kumba. Tasvika kwedu kumba takasvika tobva tataurira sabhuku wedu. Sabhuku semunhu watati rufamba naye pesa tichifambira futi izvi tati rufamba nasabhuku. Tikasvika bva tataurira sabhuku mufambiro wataita uku
asi tazonzi tasiya hari dzatisingambozivi kuti isusu hatina kudziona zvinhu zvaifoniwa ndimukwambo wangu kuti wana mbuya wasiya hari uku kwawabva. Saka hari dzacho hatizizivi kwazi nemari here hamenoti imari kwazi 700 kudini yakabayiwa netsoka ini ngezvekundozwa hatina kuzvionawo kuti tizvionawo kuti zviro izvi zviri apa hatina kuzviona. Ndiyo nyaya yangu. Wakabva wazouya ndasiri wakabva wazouya kwasabhuku zvikazi tauya kuti handina kuona chatakagadzirisana asi iwo wakati isusu mwana wenyu hatichadiba. Ndokutaura kwawakaita wakati mwana wenyu hatichadiba. Watezvara wakati inini handichamudi. Ndakanga ndafonerwa uzi mwana wenyu uyo akanga nditi ndarwara nepahuro mhai asi ndamwa mapirisi. Asi mbuya wakazotora vanhu vemumaraini wakati mwana wangu muroro wangu wamwa mapirisi wauda kuzviurayira pamumba pangu. Wazibva wakurunga ndowe bva watanga umupa ndowe dziya ameno kwazi pane wakazorumwa here. Asi zvadaro kudaro ndakabva ndazofonera mhai inini ndikati mhai chiiko chiri kumboitika. Zvikazi mai nini wanga wati ndamwa mapirisi asi wati kwazi wati mwana yakudidini saka ndadaidza vanhu kuti timupe ndowe. Saka ndikati iwe wamwa mapirisi kazi ndandomwa mapirisi ekuti pahuro pari kungondirwadza asi wandidaidzira vanhu vekuti wandibatirane kuti wandipe chinyi ndowe. Saka zvadaro inini wakabva wazondouya pasabhuku wakati tipei ndiro rekuti tipe mwana wenyu duro rekuti handichamudiba. Asi inini ndakati apa pane mwana ina handisati ndaane pfuma yandapiwa ba. Apa ndo parunetsa kuti chakati chacho chiripo chacho takagadzirisa. Kwazi pane chikwambo takagadzirisa. Takagadzirisa nana baba mumusha. Mumusha mwenyu. Imimi munochiziva. Achakabuda chikataura. Saka iwo wakati kwazi kana zvapera mochidini mochiuya tochifamba ndokuchifambire chandazoita kuti tizoziva tasiya hari tadai ndochifambire chatataita semunhu angatigadzirisai zvini zviro nekuti iyo wakati kwazi inini ndakasha nekuti pachakahakwa chakataura kuti inini ndinokumonya. Saka iyo akati ini ndinotyawo hangu dini kuurayiwa. Saka tikati aiwa hawana ndakauya ndikabvisira ndanga ndinayo. Takauya tikabvisira ndina mukoma takabvisa $300. Ndiyo yena ndinayo kashongo yebheti. Mukwambo uyo wakasiisa mwana wangu ari pachikoro akari hana kubvisa apa $300 wakandoti kwazi toda kuti tiziwane aine 180.
Hatina uziwana. Pamusoro mambo. Ini ndakarora mukadzi wangu last year muna August. Akauya achiti bindi nenhumbi yako. Akauya kwamasere kubasa pandinogara. Akauya nenhumbi yangu. Ndikati handikwanisi kugara newe panapa. Hambai kwatete. Takasimuka tikaenda kwatete. Tasvika kwatete akatongawo nematongera akadino akaita akati nyaya yandigonoisa conclusion. Munofana kuenda kumba kuna mai nababa. Iye akandita ndiye ndikumba kwenyu mimi. Ndinoda kugara pamasere. Kusvika tikanetsana achiti kumba kwenyu handiendi ndinoda kugara pamasere. Kusvika mukoma wangu afona achiti mainini makambozvionei kuti munhu unoda kugara pamasere asina kuonana newabereki, musina kuonana newabereki kuno. Kusvika atomwitira zvehasha ndipo paakazokwepa takazokwira kukumba. Tagadzirisana ndakatanga kugara kwataita ainge ari munhu uya wekutoti kana akangogara anotangotochema. Murochemei handiziva papa hapinduri nguva yacho. Ukazomubvunza papaya unongokutaura kuti hapana. Manheru unondogona kutongobuda wobva atotanga kutofamba kuenda. Pamwe pacho unotera wozotokufa wobva wamushaya pamwe kuti afamba sei. Wozotokufonera kuti uye nditore kwakati. Chii chiromboitika? Wotoenda kototi kuti usiye munhu ari kwaanenge azviti ndiwo unenge urigara naye ende futi unenge uchimuda. Saka ndaenda komutora. Patazogumisa tati kunoku kwandinogara kuno kune mabhinya. Munhu unozogumisira adini achekwa nemabhinya. Ngatiende kumba kwacho. Totsanangure nyaya iyi. Kwakanzi patakafika kumba tichisanaangura nyaya yedu. Kwakanzi ihasha. Munhu akabatwa nehasha unogona kuchema, unogona kubuda pamba achidini achienda. Saka mauya kotiturira mwana. Dzokerai nemwana uyu. Zvemuchaona ndezvenyiko koko. Zvadaro isusu takadzokera nemwana. Wakwambonzi pamwe inyaya yekuti ndopa ndakabva ndati mwana uyu mukadzi wangu akwire kudombo agarina namama. Ndo zvakatanga kuitika futi izvozvo. Zvadaro kusvika sabhuku ati murunetsa mwana uyu ngaadzoke kune murume wacho. Vaadzosewa futi ikoko ndo zvaingoitika kusvika takuti rega ndifambe. Nenyaya yekuti iwo akataura kuti fambai naye. Zvadaro taingofamba tichingobatsiwa. Pakubatsiwa tichigara udaro mumba medu chaimo hamuna mufaro. Majokisi chaiyo munhu unobva atoitonga toita zvinhu zvisingaiti. Zvadaro koti mumba macho hapana chaunopiwa, unotoitonga usina mukadzi. Kusiya kwekutoti iye kana aruda ndio paanokupa, pasina izvozvo unotoitonga usina mukadzi. Zvadaro ndakati inini rega ndisiye zvakadaro pamwe zvichaita. Nokuti pamashure pacho achine nhumbu aitondirowa. Saka ane nhumbu ndakatongofunga kuti sezvo achindirowa vamwe vakadzi ndakangonzwa vamwe vakadzi havadi varume kana vane nhumbu. Ndakazvinzwisisa. Pandazozvara anga asingachandirowi but anga asingatodi. Aitongotora mwana obva atoisa pakati. Obva atoti ndiri kusaidhi uku ndiri mwana pakati iye kusaidhi uku. Obva atofuka nemusoro. Saka zvinhu zvaingondikachamadza. Kusvika tazofamba ndopaakabva asichizohakwa. Ahakwa kwazi iyo shamwari uri kugara nemukadzi wangu. Paunodotamba naye majokisi unoona achifara. Paunonzwa ari kutaura kuti pane zvinhu zviri kufamba kumusana kwangu tinini ndichitopururusa vangu. Iwe paunozozwa kuda kumukadzi wako inini ndasopedza naye kare. Saka iwewe shamwari chatosara dai ndandisotobudiswa panapa changa chatosara kumonyewe wakarara. Tikati ndipo patakabva tachizofonera na ambuya. Tikati nyaya iyi kuti tigare takadai soka inini ndichamonywa panapa. Zvadaro ndipo pakabva vachiva ndati inini mari mandavapa mari vauya kuno kwaitongotsanangura zvinezvi todaenda kungotsvuku tudodai. Pane pandakatovafonera makusena chitotogadzira kuti tiende kungotsvuku tobatsiwe. Zvadaro ndakachiona magarire ndinoita kuno kudai angari mamarriage wanhu wese ari kutonga yangu ike yangu ijeri handiti kuna marriage yakadaro.
Ndikati no, imimi zvinhu zvenyu vikasagadziriswa ka uye mutore bhegi renyu mudini muende nenyaya yekuti zvinhu zvandichazvikwanisi bai. Zvadaro ndakaona mashoko anga kutanga kudoti atanga kutanga kuchinjana ipapapo. Ndikati ini ndozogumisira ndakutukanana naambwe. Pandabloka nhamba dziya. Ndabloka nhamba dzemukadzi nedzaambwe kuti tisataurirane mashoko akadini akashata. Pakatanga kufonwa nedzimwe nhamba dzacho ndinadzo mufoni mangu. Saka ndanditori busy ndikati no munhu ndichadini ndichipedza zvendinoita ndobva ndasimudza call ndobva ndafona. Saka yakaringa kekutanga kechipiri kechitatu ndoka ndakachibva ndavhunduka ndikati no munhu uyu urifona katatu nokuti munhu akafona ka2 akaona kuti aisorespondwa bonombosiya umbomira wozofona futi munhu ufona karirei rarire kuti wandidzosere chikoro aiwa uine wachidzosera chikoro sani wakada kudzosera kuchikoro sani kwawakarumboenda kuchikoro ndowakanga aiwa wakataurana nana mai aiwa kwawakarumboenda kuchikoro ndowakanga wakuendesera aiwa saka wadawo kuti wakudzosere kuchikoro sanani ini ndandati ndidodzoka ndati wangada kudzosera kuchikoro sanani hawana kuroora asi wada kuti ndikuchikoro sanani semadhona aiwa semurume wangu saka uchipinzi mari yavo akawanza kuziwana kuti ndini mukwasha wenyu wakaroorwa iwo kwenda kukuziva kuti wakaroorwa iwo orit wana sekuru wacho wari mana baba wako anana sekuru wakatambira mari yako ndiani akatambira mari mama ndiye akatambira mari akatambira nana sekuru saka sekuru wacho uri sekuru wacho akatambira mari sungai sekuru ndimi sekuru pamakatambira mari yakakati mukomana yakazidechi mari yawakatambira akatambidza mai vacho ava wakati inini ndauya kuti ndinoda kuita mukwasha ati ndoda kuita mukwasha mbuya akati aiwa ndiri mwana uyu ndakanda kubhadhara mari tamusichikoro saka munotibhadhara mari tamusichikoro saka mai akati change madzosera mari yangu yechikoro kati maroro ndizvo saka uchipinzi mwana ana uroro nekuti kuri kuroorwa waifanirwa kuenda kororerwa kuna baba wake kwamutoko ndosaka ndikubvunza mbuya kuti mbuya imimi ndimakashaisha nzira yemwana nzira yemwana imimi mai ndi makati ite kokai makazvifunga imimi mai musina kufunga future yemwana. How can you say tane mani pa mari yangu kuchikoro mwana asati aroorwa chekutanga ndekuti mwana aroorwa kapa noya aroorwa kuita right mune mungawa wangu ka saka imimi chamamuda wamufunga kuti mazuva ano wafana anoda ama 2000 anoda dofo ndiani wamuri wafunga kuti mimi anoda dofo ndiani kuzi ndawaine grade 2 wangu wamuri wafunga mazuva ano anoti ndawaine dofo ndiani. It's your responsibility as a parent kudzidzisa mwana wako kuti future yemwana iite zvakadii zvakanaka. Ndodzidziswa mwana ndiani wotodzidziswa ndiani saka iwe kwaungamudzidzisa pese kwako kutozochaje mukwasha kuti mukwasha kana wayozodzisira mari yako saka iwe responsibility yako as a parent iri pano. It's your responsibility as a parent kudzidzisa mwana wako kumupfekedza kumugarisa pakanaka kumupa chikafu. It's your responsibility. Chinonzi parental love, parental guidance, parental this, chii chinobva pariri iwewe mai nani na baba. Ndine kana wakuti iwewe wakutengesa yo duty kuti iitwe neumwe munhu. What do you mean? Uruti kuti mkwambo yako rora kuti chimbosiya indiro kusaidi chimbotanga imba dzosera yangu kuti mwana wakasvika form 4 mwana wacho akabva aita mufundirei wamambo vafuna mari mavairwa mari wakafunda kusvika papi kosi yechi kosi yekusona saka kosi yekusona ndiyo yakabva iti maite bp kuti mari yake yapera yakawanda waibhadhara mari patemu taibhadhara pamwe mari pamwedzi
$50. Saka kosi yako ingeri kwa how long? Yanga ine 6 months pa store, 6 months attachment. Saka 6 months $300. So which means for marriage credit school of course they want to get. Goes over the 180. Asukurora unaurora. Mama mupinda mkwasha musha. Mama mupinda muri burua na ndio ya kuti sira mali refund school. Makapinda muri burua na. Pamaka watambira wana wa Sekuru, sumukai Sekuru. Pamaka watambira wana wa Sekuru, wapinda musha, kushwapinda musha. Makati mutambira wanani? Baba watu wakatakata mtaulira uti ndio na wili. Baba watu ulipi? Kwa mtu. Kwa mtu. Baba watu mtu mwana chigaramu. Chicha kaita mwana wa mayu. Mwana wa mayu ere taurai. Wakaramba kuya baba watu haiti nini? Baba ndio yekwani. Ndio kama roho. Sasa, waenda tawe kama roho kukiri kwa unomo mruzu. Kuyapotambira mwanae mabare mwana mbaba mruzu. Kana urara kwa twera na sebo baba. Mabro tawe yawe ala sebo mjabeni. Endapinde usambeni kutambira roho renga roho sahani. Ana kurora. Ayo, ndio ndumtoro. Kuti apa munhu akakanya bora resenti mai. Mai wakaenda kutumanisa musoro nekukara. Kara. Because mwana mubva ndiripo. That's the truth, mwana mubva ndiripo. That's why mai ine simba wabva mwana. Mwana wa mai. Wakauya akaberekwa ndimai. Uyu. Ndosaka mai ine simba rese wabva mwana. Asi simba renyu makaenda kuonesa bani wrong because mwana hasoka marobo. Mwana hasoka marobo. Baba wake maindi munomziva chibwesa imoko pasi. Ndi munomziva baba wake. Baba kamuitira ndi munomziva. Saka shamaiva nokuita mwana uyu asati apinza wako mwana wa mushawu. Anzi maifani honga imi makaendesa mwana. Musha baba wake anororwa musha baba wake. Ene hiyo zili kurukona hizo. Murukoni zili kunesa pa mwana uyu asiriwe kwa maroa. Moto ngazana maroa kurachengetedza zvi mwana wenyu. Uyu mwana muzvi kunesa nezvo kwa baba wake. Hasi kwa maroa baba. Wake ari kumuchema pa. Zvamuri kufambiswa na maroa muchiswera kuti pane ngozi pane zvine na maroa boza hasi mwana kwa maroa. Zvao mutoro usiri wao wakutakura. Muri kutakurisa na maroa mutoro usiri yawo. Imi mai torai mwana muendese mwana kudzinza rake. Zvinonetsa mwana zvinogadzirwa kudzinza rake hazvigadzirwi kwa maroa. Musakanise madzinza pai. Watita Kumbanda kaendeswa kumbandi nokuziya. Saka chakatisa zvokuzoiye 180 izouye kwa maroa isingaendi kokuchi. Kutaura inini akusazoziya kozi bangu. Ndatika muchakwako kuti kuziva ukaenzi. Pakauya 180 sei 180 yaka kwa maroa isina kwenda kuchapa kwao. Murume wangu akati mari inosvika kwa mutogwa asati ndanayo asi kuti ndoziyane newabereki wako kuitira mangwana. Wakaziyana newabereki wati hauna kuziyana newabereki. Wakazivana nemubereki wati muwacho wamuziva kwamurume wako hamuzivi. Haana tombosvika mari yake yakafana nokuti makapanda pamusika huku. Mari yako yakufana kuti mandikabviri pamusika pakukotakidzana mari. Ndio zvakaita. Because kana chiro rwakazvatoziva unotombererwa kuchikora kuti mwana wabuda musha mwana wako. Ati mari yeswa mundiro yotaurwa mwana wachini waroorwa uku. Chiite kuti mbeki wake igare zvakanaka mwana zvitaurwa. Saka iwe no ndiro nothing. Ndiro yako ipocket yamai wako. It's a lesson. It's a lesson. Yatofana kudzidza isusu wana mai. Wana mai kana mauya mumushame wana newana wasiri weimomo. Musawaitise tsika dzeimomo because handi dzawo. Mwana kana ati kurei ngaaende kudzinza kwani? Kwake.
kuti musazokomplicate zvinhu senge zvomakuita izvozvo. Ivi nyambe murume akabvuma kuchengeta mwana wako handi wake kukubatsira iwewe bhosi azviwa iwewe nesanzu rako hana kuzwa sanzu rake pamurume azviwa sanzu rako asi wechiziva kuti sanzu rangu kana rasvika mumusha rinozobviswa kuseri kweinonzi chihembe chamunopfeka kuzasi chezambia chowa chaiswa kwakanaka kunze kwemusha hachirambi chinondonzvenzvera kutsenge mezambia kuchitenderana nemusha aiwa chinobviswa chogadzikwa pakanaka. This is a lesson, a very crucial lesson kwakabviswa munhu. Kana waita murume mwana nemumwe murume mwana iyeye ngaende kumusha kwake kudzinza vake tsika dzemwana iyeye ngaadzidze tsika dzemumusha kwake mwana ngaamusamudzise tsika dzekwani kwake. Musadye zvinhu zvevamwe madzinza mumisha yemamwe madzimai zvinokudzokererai. mwana wana Sekuru mwana uyu zvaangachitaura zvazvo zvichimunetsa zvese ndokuda zveshe arivhumwa ndokuda zveshe wamweni ndoita sei zvese ndoita handi responsibility yekwavanhu vapamarowa ba kufambira chinhu ichocho kumusha kwababa wake ndiyo vanofanira kufambira chinhu ichocho mwana wavo kuti wazive kuti chiri kunetsa pamwana ende iwewo mugwamo zvakafanira kuti vanourora takatopiwa nelisti vanhu vakakupa listi handiwo vanofanira kukupa listi. Saka iwe nyaya iripo ndeyekuti chekutotanga kune zvinhu tu zvosina kuti hauna kuroora hauna kuramba wazvizwa hauna kuroora hauna kuramba because pawakadzosa mwana wamushoma wakamudzosa wakabhadhara rebhuku takabhadhara vakariramba vakati hanzi endaisai kwavo ndekwani kwababa wacho asi mari yedu isusu yakatambiriwa pamba handitombowazivi ndinoziva Sekuru ndiwo saka waizienda kose kuna bokose asi wakamboona wakaite ndiwo wakatambira wakaite kune wakavudza kuti mandaka pakaiwa wanaite yangu kundikuendesa bhuku ndo zvandakavataurira kwaziwe ende ikokoko enda kumba kwavo chaiko ndikati panapa ndo pendinoziva panapa wakambobvunza wehiri baba wacho kuti baba wako waripi wakamboenda here kuna baba wemukadzi wako handinamboenda vana baba wacho havapo here baba wako havapera vabereki vako havana imimiwo baba imimi makadiwo kubatsira mwana kuti azive tezvati apakava baba vangu vasingakwanisi kubatsira mwana kuti mwana ngaagara suda mukadzi ya ipapo tambondere kuti muruwana angagara sudiwa mumusha saka munhu anomusapota hapana umudere mukadzi wacho aiwa ukaona vanhu vakuenda kwese nepresident test nechi madhauti those are masigns ekudhauta vamunamutamba shakuta here ukatamba ukati bwa ukana munhu akuya akupinza iwe uziva kuti iheti unoita sei doubt ndozvazvikuita murano haungatiwo musikana utondaminiswa wandiminisa ndiwe woti ngatimwende kupregnancy test ngatimwende kwatete ngatimwende kwakati masainzi ekuti mukomana was not ready kana kuti akasikatodi mari yekuti tiende kumusha kweimba Sekuru hasandanayo kunyembewa zvese zvatinodanza takatouya wakataurira kuti chimbomira chimbotaurirana iwe are you ready kusangana natezvana wangu chaicho isusu dareredi isusu harirambisi vanhu rinobatsira vanhu
Asi iwe wacho mudzimai ndo wakarara naye ere kuti aite mimba? Mikira bvunzo. Wakarara naye ere? Ngazi Jezi acha nditi mwana wako uyu. Vanhu vacho akanopindirana ere? Makazoendera kuti DNA test mwana baba. Hatisati taenda nenyaya yekuti madhezi acho akauya takapenda kwatete. Patete pacho takazotobva takunetsana nenyaya yemakozi. Aiti akafonewa obuda panze otaura aitaura ne aitaura na. Kona ina pasa se business kona isi yako pambosane zikuta zvipiniri polisi yako. Munhu kana ari pafona toti mutema ari pafona unotaura zvinhu zvakashata. Pamwe unotaura business unotaura kuti phone is now, don't use that kuti aipotaurei kuti no. Iwewe pawakarukaira zako waidaira ari kwei. Ari kwaikudawo kuti. Saka where is the difference? Why you wanyanya kuda kuzwa foni yake yese yabva? Wangomunyumwei. Wangoti mbonyumwei, unoda kuzwa foni yese yauya, unoda kuzwa kuti iri kumbotaura nezvei. Nyaya yako yanga iri papi nefoni yake. Yakaya yekuti kana mimba yapo zvati. Anga mawezi kutsvaga kuda kutsvaga kuramba mimba. Pana tete wangu vangasunza mugorya. Taura izvi ndikuona muchidaka-daka. Pamwe pane fatisiti yasvatizvo. Pamusoro mangu Mutasa. Ini ndamuka ndoda kumirira baba wemwana uyu. Zvekuti ngozi ndeyekumusha kwake. Ngozi yakabatwa ndemumusha kwamarowa. Ndokune ngozi yainesa pamwana. Ngozi inesa pamwana? Ndeye kwamarowa? Saka inoenda kwamarowa sei mwana asiri kwamarowa? Ivo havasi kutsanangura kuti mwana uyu ngozi iri mumusha kwamarowa yakaiswa pamuzukuru. Yakaiswa nani? Iruzi yakaiswa nana Sekuru. Wakatambira mutawateita? Yakanga iri yani ngozi iyoyo? Ivo ngavachitsanangure kuti yanga iri yani, kuti nyaya yese Tete kutora kwaitaka, mataura semunhu ari kuziya nyaya iri kuzi baba pakanaka baba. Nyaya iri kuzi baba munini wenu, baba munini muningira wababa. Ndiye akashaisha maoko. Ashaisha maoko. Ndobva waisa ngozi pamuzukuru mwana wehanzvadzi yangu iyi. Yakura mwana musikana akura. Ndobva wabvisa. Ndobva yazoiswa pane uyu. Uyaro. Saka akabvisa ndisekuru avo. Wakabvisa pamwana wavo. Ngowaisa avo. Sekuru. Pakutaura vanatete varikutaurawo panhau yacho inini ndakati inini handizivi kuti baba wangu ndizo zvazviripo handitozvizivi ndakatozizwawo kumaivo mwana wenyu ndo baba akaiswa Mweya. Unomziwa here wangoti pamwana wenyu? Handitozvizivi manyaya. Saka pamwana wenyu hamuna chamakabvisa? Hapana. Hapana. Saka tete uri kunyepa? Hapana. Tete uri kunyepa here? Iye ndiwo matsanangurire ake muri. Iye ndiye matsanangurire wake aya akamazviri akaita. Sikutaura zvenyu zvamunoziva. Zvenyu zvamunoziva. Inini kutozizwawo kutozwapo ndafambawo apa ndipo ndatozwa kuti pane baba wako wakashaisha maoko. Saka zvomazwa wakashaisha maoko pamati? Inini handandisingazvizivi. Andati pakabva madini pamataura kuti boyi akashaisha maoko? Handina icho ndakaita. Nanhasi apati? Hapana. Nanhasi apati? Ndakazopamba ndakazvizokwanandizva ndavaudza vakavaya vakafamba neni nini zvese zvakaitika handisi asi kunonzi ngozi yanga iri pandiri yakati ndododzoka mumusha mavo ndogare pane kamwana kadoko kamwana kanova kemwana wamukomana wanzi ndiye mukomana waanoda asi ndakogara ipapapo wakati ndakungozwa iwo haruna tete ndowaruzviyanzika nzi yakadirwa doro mukicheni chichi asi ini ndakanzi ndisasatsike pamba pasekuru avo nechiro chokana pamai pekugara handina kutotsvaka pekugara kuti dai ndagara nemwana ivo sekuru wakabvuma ndiro zvavo kusvika zvabviswa kuti zvibviswe pandiri wanga wabvuma sekuru wangu avo zvikaiswa pane mwana musikana karipo kamwana kadoko kakanzi ndo kakaisirwa zviro izvozvo kakagara kakari ndo kakanzi kakaiswa zviro izvozvo
zvawaita apa zvamaita apa isu ndo zvatechitsvaka kuti mai vacho wakubuda kunze wobva wasira iwewe mwana wako wabata mwana wako anokuchema nekuta sei anoziva baba wake ini mune makore mangani? Ine 20. 20? Yes. Makarohwa mune mangani? 19. Then mwana wacharohwa? Uyarapa. Dzoga kanzi kagara chiro chachiri pandiri. Ini chaiso ndifamba musana udadi kubva pazvakatawa handina chinondifamba. Saka uyu mwana anoita sei? How does she behave? Haana chaanzi aratidziba kana asati akura pamunotambira mari yake ndo pazvichaputa. Hazina udaro bachangamu kutaura chokwadi rakapona. Hazina udaro bakaita pamwana. Uyo mwana alovoke ndo Ndiwo kamuta kusunga No. Zvakadai pabhatiko zvokufanira hatipo izwaipapo mararama upenyu hwenyu inini maakulast kota yeupenyu hwenyu maakutoenda but no mirai baba musaite utsinyi ba kutransfera problem kubva kunouya another innocent soul kuendesa kuna another innocent soul. Why? Iwe kufara unotagwa nomwadori mana mutsikuru unozwa sei wakadhakwa kana uchiona mwanawo? No, izwai bambo, chizwai bambo, izwai bambo. Zvakaitika ndandida kuda izviwa mai. Taurai kuti hapana chandaiziva. People can assist you. Ate handina kuita izvo zviri kutaurwa baba kuti pamwana. Alright, izwai bambo. Handini unotransfer because hamuna knowledge. You can transfer. Asi pane n'anga kana mupostori kana chiwa vakashandisa musoro. Saka indirectly it's you. But munoti chitanzi. Ini ndichizwa wangari pacho wakanyara. Ini ndichizwa hanzi chakataura chega kuti iwe une mwana waunodisisa. Ndio handodogadzikira ndibve pamwana wemutoro. Ndokutaura kwazvinoitwa. Wangari pacho wakanyara ina kungozwawo amawa. Nongedza akari. Wangari weka mwasakongati. Wangari. Ichokwadi chamutaura mwana uyu. Takaenda kwatakaenda nababa. Taenda kwatakaenda. Ndobva mweya wabuda uchitaura pano. Ukati nini pandiri panapa handichadiba pamutoro. Ndakuda kudzokeswa mumusha wekwamarayi. Asi ndine pandichaenda kogara. Ndichazozviratidza kana mwana akura uyu. Ndobva ati sanei kumbondisa pambudzi kana pamari. Mari iyoyo yakasiwa iri pamba pehanzvadzi yangu. Pane payakachererwa pamba mari iyoyo handiti. Zvadaro zvikazi anenge azoita muyedzo wekutora mari iyoyo ndiye achatakura mweya uyu. Asi ndobva ndichazorora ndiri kusvika imimi maenda kogadzirisa konditsvaga kumba kwangu
ndichakutaurirai kuti ndirepi. Mhepo yakataura ikati ndire kwasamutanda Sekuru. Tikabvunza zita akaramba kutaura. Zvaiitika apa pamba ine machira aishandiswa nababa Munini. Baba Munini vashaisha maoko, vakaisa Mweya Wemufi pamachira. Vaishandisa machira iwayo segona. Gona iroro vairishandisa mumusha vachiti ndere kurapa naro. Saka gona iroro ndo rakanga rakunetsa pamwana. Right. So inyaya mate yajeka mani yanyasa saka nyaya iponde kuti tete pakaitika zvinhu zvese zvamuripo munozviziva newamwe wese, you are all witnesses kune chinhu chakaitika. Saka tikuti vanateteka muri kuona kuti chinhu chimamaisa pasi chisingafanira chiri chakupwanya imba yomwana, asi nei nerudzi rwenyu chakupwanya mwana imba yake isinei nemi. Gadzirisai chinhu chenyu chinoonekwa maruva, chisaendepa mwana uyu, chisaendepa mwana uyu, ripai ngozi yenyu chinhu chipere. Mwana uyu yakati ndabva handichadzoki, asi iye ngasasadzokerezve kopinza gumbo rake mumusha kwamaruva kana mumusha makarorwa mai wake. Vakazi ngasapindemo. Saka kuti kuna baba wako vakaendesa endai kotore mwana uyu uchapa baba wake. Mutora mabwana ngaasatsike mumaruva ndo makamuchengeta. Munoenda kupi? Alternative yamaupa ndeipi? Kuti kana asina kupasha achinge auna. Vanofanirwa kuti wamutore woenda naye. Utaenda kuita zvese zvinozoitwa zvokwasha kumusha kwake kwamutoko. Amuviri mkwambo usa. Imbibi ndimi mune mwana wemunhu. Ani mwana wamkwambo. Ndimi mune mwana wemunhu. Ende muture kuna baba wake. Then mkwambo otera kumuzorera. Mkwambo kuchatera. Oita zvake zvese zvokwambo ndakutokupi. Ikoko asimi madzorera munhu kuchi kumusha kwake. Baba ndiye achaziva zvokuita nemwana wake. Imi mubvisai mwana uyu mumusha make menyu aende kumusha kwake. Mupereke. Perekedzai mwana. Awana Sekuru kana ndechekuti kuendeswa kumba ndinoda shuwa kuti mkwambo ate, asi murume mazwa zvataura kuti handichadi ini kuti ndiende baba unonditambira shuwa asi mwana. Don't worry about that. Uyu mkwambo iwewe uri kuenda waenda kwababa wako, mukwambo achatera ikoko. Akaroora kusiriko achamutama mutanga kuroora. Azoroora kana asisati anofanira kurudisa ikoko. Kana zvaitwa izvo munhu haamanikidzwi kuba kuda munhu asati. Ati mwana wake uyo kana ari kudhaura nemwana asiri wake endai ku-DNA test. DNA test inokurwa kana mwana ari ake, he has to maintain mwana wake. Makuenda kumukoti woenda kumaintain wochengeta chii mwana wake. Asi since mwana uyu ari under the age of 18, iwewe mai uchamaintainwawo iwe nemwana kusvikira mwana asvika paage of 18. Saka zvokuti uchaita sedhondwani iwe dzoka kumba kwani, endeswa procedure yoitwa yechiwanhu, woendeswa kumusha kwako. Murume weya woita zvaanofanira kunge ari kuita zvaakaita uko. Isusu tachamupa timeline yekuti by musi wakati bambo imi munofanira kunge maenda ikoko. Baba ari kuzwa baba wacho atika munozwa bambo aiwa nga izvo zvokuti uyu mwana uyu hatiti atikamazwa kuti achifanira kuwanikwa mumusha ati saka wanga Sekuru chiite kuti mwana anodoka kujenywa mwana anodoka kutsvakawo iwe mkwambo panopera chii jejuani andizvo unenge matema. Hatisi kumanidza kutora mukadzi usingadi chii mukadzi. Kana usikadi mukadzi chifolowa procedure inofanira kuitwa kuti unosiye mwana wewanhu zviri pai. Because don't forget kuti kune mwana ari musana ndewako. Mwana yeye uyo you never know in life.
ndiye achazoziva kuti una baba wangu kudarika waunofunga kuti ndo wangu. Ndochaona mukadzi bedzi kudarika wakufungira kuti iye yacha. Andakukora zviko. Because Mwari zvaanoita kakawanda kacho. Isaida anokupa zvaunoda maningi. Ndizvo zvaanokupa. Kana kuti pamwe pacho anokupa munhu kuti anogara akakutemesa musoro kana iwe chifonda ukangwara. Kuti iwe ugare uri muchii? Uri focus. Because akakupa munhu akatira Jesu unoita zvaunoda. Saka unopiwa kuti haumboiti zvaunoda. Ndozvoita Mwari izvozvo. Anokukontrola neimwe nzira. Ndozvoita Mwari. Saka iwewe unokwanisa kunga utosiya chipo chako chichienda. Because wakadzi ava pane mukadzi woman poor blood, pane woman rich blood. Umwe kuti ukamuroora nyangwe wewe mastoro ese anobhuroka. Unodzoka pa1. Ndiye woman poor blood. Then kokuya umwe woman rich blood. Wokuti anosvika usina chiro kana masokisi chaiwo. Wokugadzira upenyu zvizonaka. Wariko vanhu vakadaro muupenyu. Wariko vanhu vakadaro muupenyu. Saka iwewe ziva pawakadini, pawakatarisa. Hapana chinokurwadza kuchengeta mwana wako nemukadzi wako. Nyangwe usingamudi, hausi kumanikidzwa. Chandoda kuti uzive kuti hausi kumanikidzwa. Kuda mukadzi wausingadi. The choice is yours. Mukadzi uda izvi, kana hausi kuda. Asi ita zvaunofanira kungoita sei? Chiita kuti zvako zvimire zvakanaka. Asi chausingakangani is to maintain your kid. Saka kusvikira waprove kuti mwana asiri wako ndewako. It's now your responsibility to prove beyond reasonable doubt kuti mwana haasi wako. And how do you do that? Unoenda ku-DNA. Ubva mwana asiri wako. Kana ari wako, you continue. Handizvotitesa ndizvo. Ukoko mwana Sekuru. Mwana uyu muri kuziva kuti mwana haasi kwamaromo. Chiitai zvinoitwa kuti mwana abude mushangani. Because already warning madovara inotizwa ichiri kure. Handizvo? Right. Iwe taura tizvo. Ndechekutaura. Mwana ndakakaendesa. Kumba kwawo. Saka ndinondodzoka zvendondoti Dauda. Ndakanga ndamuendesa. Saka ndongoendazve ndongodzokera kuti ndaunza chii ndaunza mwana. Because mwana uyu kana baba wake asi muda kuti agare naye. Kana kuti mukadzi wababa wacho asikuda kuti agare nemwana. Baba ndiye uchaziva kuti mwana ambogarisana tete here kana mbuya kana sekuru kana baba munini wekumusha kwake. Imimi endesai kudzidza ravo vanoziva zvekuita vacho. Bvisai mwana apa. Imimi chikwereti chenyu cheschool fees mozodhimandawo later. Si mwana adini? Mwana adzo. And pano nechimwe chekutaura chacho. Hari dzakataurwa kuti kwanoti takaisa pashoko isusu hatina chatakaisa. Kana pasina hapana najesu undenga uzoti hapana zvipamiro. Saka ndatoona hatina proof yekuti makaisirwa. It's your word against his word. Saka hatina proof. Saka tongochiteedzwa kadaro nekuti hapana anondidzera. Ini chiteedzo inyaya iripo yakakosha kudarika iyi hari. Sekutaura nhaurwa pirudi tibatei kubvunzwa kona kuita ngenhaurwa yekuti mwana wakazika adzokere kumba kwakasina chinhu. Ndobva ndazoti ko izvi musina kuya nezvinhu izvi ndinofanira kushandisa mhuri iyi vakazi ndiwo tichaunza mangwana. Ndakatona yarokeza egazvi. Aiyo imimi Sekuru baba musasanditseke nezvo. Mutemo unomubvumira kuenda pamba pake paigara nemurume wake. Kunosvika ipapo
worongedza zvinhu zvake asina any disturbance because zvinhu ndezvani and on top of that kana wakatovaka imba yawanga uchitogara akatowaka nemukadzi murume yeyu ndiye anotobuda mumba imomo achisiya mwana nemukadzi wachigara imomo because mwana ari under the age of 18 ndazizive murume kuti kana waine musha wakawaka nemukadzi uyu mukadzi as long as achakabereka mwana ari beyond the age of 18 uyo ane marura mende kugara pamba ito unless uine mamwe zvimwe zvikonzero zvinoita kuti mukadzi uyo achadhise kugara nemwana iyoyo ipapo. Ndatotape kuti imba yatakawaka hapana asi ndakarorwa nemurume wangu aine shopu 1 takaita kwanisoita mashopu 3 patakazongomusi yechi3 yacho ndo pakangotanga mhepo kuti iko kwaane mashopu 4 saka izvozvo zvaunoita manje mwanana zvaunoita kanati hachakuti iwe unoenda kucivil court wonolista zvinhu zvese zvamakaita mese kuti tine mashopu 3 takaita ichi neichi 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 civil court ndiyo ichazoga yakutaura kuti iwe pamashopu 3 yako iyo neicho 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 mosheyiwa zvinhu zvamakaita ananga kwake ananga kwani chiita izvozvo because kana wakasenzawo from 1 to 3 wobva uri tabwa aiwa mutemo wabvumirizwa you get your share saka icho neche chanoti muende kupi civil court now because kana takuita property sharing dare rinoiri harina jurisdiction munyaya dzemaintenance munyaya dzeproperty sharing chiendai kucivil court yobva yanogadzirwa nyaya ichi asi pane ndandodouza kuti anoti ndiendeswe kumbozoteerere kati toite kudu zvecivil court aiwa tiri kuti isusu izvozvo mune mukana kuti muri 2 motombotaurira nangechaida kutombotakura mabhegi motombodzoka kumba motaurira hapana mukana ba motaurira zvamuda chaizvo muite mataurirwa zvamuda kuti muite mowindirana zvamakuita mamuita sei hapana mukana ba kurambana kuvanhu hazvingoshamisi kurambana hazvingoshamisi asi kana marambana musarambane mozoenda asina dziso kuna achabudawo kumberi abuda munhu ane madziso 2 rega aende nemadziso ake 2 nemakumbo ake 2 akakwana iwe usara wakadii wakakwana kuti aenda otanga upenyu hwake iwe otanga upenyu hwani wako simbo taurira naye there is no need yekumbokana hapana there is no need unozwa baba mimi there is no need to fight taurai motaurana muwindirana munokwanisa kuti muri 2 motowindirana kuti ashama pamashopu edu aya 3 iwewe ndafunga kutora mashopu iyi itaso mutori chii muri 2 motonyorerana agreement yenyu motongoenda kukoti civil court zvinongokeyodhindwa kuti ndozvomadii mawirana hapana pasina kana kukana kana kuita sei pasina because inini ndikuti ramba uri kufunga mupfungwa mako kuti iwewe kwaari kuenda kuwamurehwa iwe isara kwahoni mwana uyu ari kunoitei ari kunodyei ari kurarapai ari kuita sei izvo unofanira kuzvifunga mukadzi yese hatiri kuti maninza kuti ita mukadzi no iye kuti mukadzi ane chaainacho iwo stensible reason yekuti ungonoti abude basi patoti isusu aiwa kubuda haarambidzwi kubuda ende haurambidzwi kumubudisa asi chiitai zvinhu zvakangwara zvisina kukana zvine kuwirirana because pane kamunhu kari kuseri ako handizvo imi mwana tezvara chiendai kwatataura by 1 January endai motaurira tezvara mwana wosikawo woenda kusha kwake rudzi rwake woita oda nemwana wani mai kana mune zvikwereti zvenyu zvakuri kuda handisi maakutoinyi maakunyora mapepa enyu ekuti mwana akadisitebva process yake yakanaka ndakaruza mari yakati anofanira kubhadhara wodii wakatandara munyara handizvo haleluya